suddenly ndakangoona a bright light, then I went down. Saka ndadonha paya, I was sort of like a vision, a trance. Ndaona vision. Ndakaona murume aipenya, akapfeka zvichena, aine golden sash, amira pamberi pangu. Unomboti kudii nedzidziso iyi iri kutaurwa naApostle Chiwenga pamusoro pekuti munhu ngaaite hake vakadzi vake vairi as long as achida kumuroora? There are so many reasons why Chiwenga ari kudaro. Obvious atorasika. Mharidzo yake iyoyo ndoiziva, ndakatombo poster something about that recently. Atorasika. And that young man Italian Chiwenga, I know him zvekutodaro. Aisandambosangana naye face to face, aisatambofonerana pafone, but ndomuziva because mharidzo dzake ndodzinzi kwazvo. And you have to know kuti Chiwenga ana message. Aiwa, Chiwenga ana message. Chiwenga anocorrecta mamessage evamwe achishandisa Google. Right, muri Zimbabwe, welcome back again paRealities of Christ podcast. Patinenge tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzekuitika in the body of Christ, patinenge tichinzwa shoko, patinenge tichisangana navanhu vaMwari, tichiziva zvakawanda maererano nemadaidziro akaitwa kuti vaite basa. Always ndinenge ndina host wangu, co-host wangu, Kanzela Ruzane. Muri sei Kanzela? Aiwa, tinani sipatikurisha upenyu. Ari sei mabasa? Aiwa, rinani zvavo. Yanga iri sei previous episode yatakaburitsa? Aiwa, previous episode yanga yakanaka. Naona comment section ichiratidza kuti tiri kudzidza. Yaona uri kudzidza. Ukanzoona kuti apa sparks apa wagona. Isusu kashoma wagara kaunenge uchingokandirwa mamissiles kachizika mafireballs. Saka zvakazonzi but apa sparks wagona apo zati at least. Wakunzi apa wagona apa. Zvoita kuti zvinhu zvikufamba zvakanaka. And but still one they always ask you for Zigo. What is Zigo? Yazonzi what is Zigo? Vanhu vari kwashubuda zveshu. All right. That's episode atina man of God. He's an apostle, and I'm sure kuti vanhu vachakomborerwa, vanhu vachadzidza. But before sata introduce guest wedu, tichambokurukura pamusoro pemamiriro akaita show yedu, so that kune vachangotanga kuionawo nhasi, uyezve apostle anobva aziva mafambiro ari kuita show yedu, mafambiro anoita ine 3 masegment. Number 1, tichitaura nezvaapostle kana kuti nezvaguest watinenge tiinaye, kuti akadaidzwa sei, zviri more about guest watinenge tiinaye. Then segment H2 tinenge tichitaura zvinhu zvikuitika in the body of Christ. You know, in the body of Christ mune zvinhu zvakawanda zvikuitika, zvimwe zvekuti isusu tega vatendi hatitokwanisa kuzviita sekuzvinzwisisawo kuti zvino ari kutaura chokwadi chaicho ndiani. Because pamwe pacho matsamba anenge achitsanangura, but the way anozopasanurwa nayo anosara isusu pamwe pacho taane confusion. Saka tichitaura zvinochitika in the body of Christ, tichinzwawo from guest wedu atinaye. Then the last one tinongoti munhu waMwari anongotipikira matopic apa, then otiparidzira about that certain topics. Pane matopics akasiyana-siyana apa munhu waMwari amunogona kungopika, then mochuza kuti nderipi yamungade kuparidzira vanhu pamusoro pezvayo. Saka honorable, munogona kuti introduce guest wedu watinaye musora nhasi. Aiwa, tinoda kuchingamidza Apostle Alistair Chibanda. Oyo unofunga ndo zita ravanozikamwa naro pamapages vanofuma page yavo inofolewa sitereke inonzi Alistair Chibanda Ministries, mazira andinoita. Aiwa, muparidzi ari kutaurika zvakanyanya pasocial media. Enge nhasi tine mubvunzo naye, because tatine maquestions akawanda Apostle atida kunge tichikubvunzai. Saka nhasi tinotenda denga kuti Mwari vatipa mukana kuti tinge tichikubvunzai. Chatingatanga kuda kuziva Apostle pamadanirwo apo, notikarasa mushoko raMwari zvinonzi Sauro achidanwa akapenyerwa ari mukufamba kuenda nzvimbo yaaienda, ndokudanwa kwaakaita. Mozisi akawano gwenzi raipfuta, ndokudanwa kwaakaita. Uchiona kuti vanhu vakadanwa naMwari vakadanwa nenzira dzakasiyana-siyana. Saka ruzhinji rweZimbabwe rungada kuziva kuti izoni Apostle Alistair Chibanda vakadanwawo sei, kana kuti munyaya dzekunamata idzi jeni yavo vakafambawo sei, vakakura mukereke ipi, vachizobva mukereke vachipinda ipi, zvichiitika zvakadaro.
Tinotenda Mwari. Thank you so much for having me. Amen. So inini I think nditange kutaura maybe in brief kuti ndakakurira muchurch. I grew up in Mbare, kushawasha flats uku. Ndichaenda ku Roman Catholic Church pari pachikoro pandaidzidza futi pa St. Peter's. Mama ndo pavaipinda futi church ma Sundays. St. Peter's Primary. So grade 3 we transferred ndopanoenda kubudiriro 5. Baba vatenga imba ikoko. So that time takazoenda ku Salvation Army, takazoenda kunana Glad Tidings, kaenda kunana Methodist, mama vengochinja ma church. So taingotera. But around grade 6 takabva tamira kuenda ku church se family. We faced my spiritual problems mumuri. So ana baba wakatanga baba wangu in fact havana kubva vambita zvechechi. But vakatanga kuzokonsulta dzing'anga zvechivanhu, kuchiuya n'anga dzakasiyana-siyana kumba, mapostora, mana madzibaba vachishandira pamba, a lot. I was young, but ndaiona zvichiitika zvinhu izvi. So grade 6, grade 7 asingaenda kuchechi. Form 1 I went to Sudbury. Ndakasvika kuine chechi yanga iripo, yanga iri interdenominational. So ndakangojoinawo namatawo nevamwe masundays pachikoro ipapo. Then vandazobva kuboda ndakaripita form 1 in fact. Ndabva kuboda. Then form 2 ndiri pamufakozeto high. Ndakainvitwa nemachechi akasiyana nemafriends atainamata nawo, but I was not interested in the church. Kwakurungoenda. And ndiri papa, I just want to let the people know kuti you can go to church but usiri born again. Because all along panaenda kuchechi pesapa I was not born again. Ndaingwa munhu aingoenda kuchechi. So you can be a pastor's child, uchingoenda kuchechi but usiri born again. Form 2 ndakagara mumba imwe Sunday. That time my parents anga kuenda kuchechi, not my parents in fact but mama vanga vakuenda kuchechi, baba vaenda kubhawa. Vapfana vangu vaikokoredzwa namai venda vese kuchechi. I'm the first born. Alright. Saka ndakatogara mumba Sunday muna November 2001. I was form 2 ipapo. Ndakagara mumba ndobva ndanzwa voice rakati get up and go to church. So rakataura ka2 voice robozi but ndakarignore. Kechi2 vananzwa futi get up and go to church. Muri mumba muri mega? Ndiri ndega mumba. Munhu wese angabuda aenda namama. Saka ndiri ndega. Imba yanga isati yapera kuvakwa. Saka tachiri ndakagara muimba yanga iri both kitchen and sitting room. Saka ndanzwa kuti get up and enda kuchechi. Ndasimuka. Ndatofamba from Budiriro 5 kumasojoko. Kuyambuka Njanje kuenda ndaitosiya machechi andaiona kuti iyo handisikuda. Vandazosvika pamufocus ayo 1 pachiimbwa mukati, ndanzwa mavhoisi ari kuimba mukati. So ndakanopinda pagedhi vandatsvaga kuti vari kuimba uripo, vandapinda muchechi aimbwa imomo. So up until now zita rechechi iyo handirizivi. And ndapindamo makaitwa service yaitwa, then the pastor ndobva ati manyuka amasimukai, ada kuti ndokasimukai, vandasimuka. And apparently tatiri about 2 or 3 vandaenda kumberi. Zvanzi reurura zvivi zvako. Tanga kudedzera paya. Pamberi pekereke iri pamaireurura? Pamberi pekereke. Ndaudedzera, ndaiba, ndaihura, ndaituka, And the guy was insisting, wasirira zvimwe, taura zvimwe. Totsvaga kuti zvimwe zvipi. Ndaiba shuga, ndaiba nyama yamai mupoto kumba. Asi muri paform 2 papa mama tonetonyanya twekuure. Yeah, because ndaive nehalf brother. Alright. Ainzi mukoma teacher. He's late. Alright. Akashaya 2004. So namukoma teacher yeye taitoitawo zvotwasiyana-siyana form 1, form 2. Taitoitawo zvotwasiyana-siyana. And ndo time ndatonwa doro. Because that time iyoyo gogo vangu inini nasekuru kumusha vaita zvechivanhu.
Alright. Saka vakanditi haugoni kuita zvechivanhu nesu kana usinganwe dorozvo. Saka ndaitonwa masesi. Anyway, back to our story. Saka ndatendeuka paya ndakutonamata kuchechi kuya Sunday iyoyo. Ndaenda kumba. The following Sunday ndandaplana kudzokera. But ndaenda kumba ndataura namafriends emurani medu ndakutoenda kuchechi. Tendeuka. Ndobva mwana anonzi Lennox anditi no, uri kuenda kuchechi kure. Ande padhuze paZayaoja stop sign up. Alright. Vanaenda kuZayaoja Sunday iyoyo. Ndikana kuri kunakidza. Ndikati saka ndakutopinda munomu. But that Sunday iyoyo again ndakaenda futi kumberi ndikanogamuchira Jesu futi. Alright. So then I became so sure kuti I'm now born again. Alright. Saka fast forward ndakazova maapostoli sei. That was now 2003 muna December. 31 December. Ndakaenda kuZayaoja kwedu kuya 31 December pa crossover service. Pandasvika kusina keyboard, kusina madrums. Kubvunza ko keyboard nemadrums zviri kupi? Zviri kuma 11 usiku. 10-11. Zvikanzi hazvipo. Ndikati ndingaite crossover tisina chi? Tisina instrument. Tajaira kuZayaoja tendoridzirwa keyboard. Ndibva ndabuda. So I had a friend anonzi Nisbet Shwara. Aenda kuchechi kwa Pastor Mburuma yeku Glenview 3 uko. Ndobva ndaenda ikoko. Ndateera ikoko. Tasvika kuma 12. Tatopinda muchechi paya. Keyboard irimo iri kurowa zveshuwa. Takutonakidzwa paya. So 12 midnight. Pastor Mburuma ndobva vati ngatibatane maoko. Vari murow batanai maoko makati around. Tange kunamata takutoita crossover to the new year. Saka 2003 to 2004. Saka takabatana maoko tichinamata paya tichifara kuti tapinda mugoredzva. Suddenly ndakangoona a bright light. Then I went down. Saka ndadonha paya. I was sort of like a vision, a trance. Ndaona vision. Ndakaona murume aipenya. Akapfeka zvichena. Aine golden sash. Amira pamberi pangu. Ndobatanga kutaura neni. So then he said, when you get up, I want you to go and preach repentance and the remissions of sins. So the vision was a bit longer. Because the time ndakazomuka paya dzanga dzakuma 2. Apa kupenya kwako kwaitika zviguma ngwai? Pamakatanga kuona kupenya kuma 12 to 2. I cannot say kuma 12. Because pandakapinda vision I didn't see kuti nguva. Noti ainamata tainamata Pastor Mburuma rumbiro chipa ma prayer points. Namatira zvakati tonamata. Chinamata unoziva maPentecost tinenge tine hasha. Taprayer takabatana maoko. Kwese ma prayer point chinamata. Saka I don't know vision yakatanga nguva. But takatanga kunamata na 12. So ndakazodonha pasi nguva I don't know kuti nguva. But pandakazomuka I checked the time dzanga dzakuma 2. Dzakuma 2:02. Saka ndobva Pastor Mburuma vati vane sangu vamira kunamata. Ndobva vati kana paine munhu aona something chiratidzo anything ngave kumberi ataure. Ndobva vanhu vaenda taura. Amandaramba ndagara pasi. Ndobva vati ndokunzwa kuti pane munhu asina kuuya. Uya utaure. Ini ndikati handiendi. Ndobva vati zvino ukasataura manje mwari afare newe unovakatara. Andati ndikandiendi. I was formed to, I was young. Ndobva ndaenda kumberi ndataura ndiri pamicrophone. Apa ndanga ndisati ndambomira pamberi pavo ndichitaura ndiri pamicrophone. First time. Sandapedza kutaura shamwari dzangu manje dzandaiva nadzo uko. Neshamwari yangu iya nevasisters ake. He had many sisters. Tatakagara teseka. Ndadzoka kukwaya kunogara navo vakatega kundiseka. Vakaseka. Kuvanga wakusika imanje.
they didn't believe kuti waona Jesu iyoyo. Because inini ndakanotaura mberi kuti ndaona Jesu. Alright, but mamona Jesu here. Ndakaona Jesu. Are you sure? I knew kuti ndi Jesu Kristu. I knew kuti ndi Jesu Kristu. No, when you've got a vision like that, he lets you know that is Jesus. Kuna Acts 26 Paul achitsanangura vision yake kuona Jesu. Anoti ndakapenyerwa nechiedza ndakadonha pasi. Anditi ndobva ati, who are you, my Lord? Already he knew that this one is Lord. Saka I knew kuti ndi Jesu. And so that's how I received my calling as an apostle. I think that's what you want to know. Yeah, but tiri pana apostle but I think vanhu vazhinji kana kuti including even neni ndida kuziva kuti kana muchiti munhu apostle anenge ari munhu anenge aishandisa ofisi yakaita sei, uyezve uapostle unoita zvipi nezvipi nezvipi nezvipi, uyezve musiyana uapostle naprofet naevangelist unenge uri papi. Right. Apostle means sent. Kuroti munhu akatumwa. That's what apostle means. And kuna Ephesians chapter number 4 verse 11 and 12. Todzwa kuti kuna apostle, prophet, evangelist, pastor and teacher. The fivefold ministry gifts here. All right. So apostle munhu akatumwa naMwari. But I want the world to know that there are generally two kinds of apostles. There are foundational apostles. Kuroti vakaleya foundation ye Christianity. Right. From vakaona Kristu, vakafamba na Kristu. These are foundational apostles, and Peter, James, John. Then kozoya the apostles who are building on that foundation. Vanhu vamweni vati many secondary apostles, whatever the name, vanopa mazita akasiyana-siyana. But tisu isusu takazouya after foundational apostles. And ichiri ipapo, you cannot be apostle by assuming the title. Iwe usina kudanwa na Kristu. Hebrews 5 verse number 4 inotsanangura kuti you cannot take this title upon yourself, but you must be called of God. Saka haungomuke uchingoti ndiri apostle just because washaya basa, washaya wafoira form 4 zvinhu zvaoma wangoti ndirapo aiwa. We are seeing it's happening in Zimbabwe and elsewhere. Not because I'm against my young pastors or what, no. But ndiri just to know for sure wakadanwa. Alright. Saka mabvunza kuti how do we differentiate apostle na prophet na evangelist? Alright, I think papo napanzwisisa but chiri kundinetsa so far ndotanga kudzosera kumashure chekuti imi makasangana na Jesu. Jesu pane zvavakakuudzai here kuti muzoita apostle kati makaona Jesu akapenya kwamuri mukati sei pane nezvaakakuudzai kuti enda unoita apostle. Dayazobatapo kuti apostle akatsobva papi kuti muzozviti mimi nhasi nda apostle, now I can prophesy, now I can teach, now I can evangelizing, I don't know, but chii chakaitsoitika muzotora that title amakandagona yasobvunza. All right, that's fine. Inini I had encounters of Jesus about 3 times. All right. Saka enda kudzai first encounter. Yekudanwa kwandakaitwa na Jesu. Pangamuri form 2. Inandiri form 2. Alright. Ko pamakazoita encounter kuti makasvika pakuzviti mimi now inini I'm now an apostle. Right. That was the 3rd encounter. Alright. Yeah, 2009. Muna April. I had another encounter ndiri mumba. I was praying ndiri mumba around 2 a.m. Chinamata. So Jesus appeared to me again. This time it was 3-hour vision. It was 3 hour. He appeared for 3 hours because the time he left my room, I checked nguva dzanga dzakuma past 5. So I knew that it was 3 hours. Ndopa akandiudza ipapo kuti I have sent you as an apostle. Preach my gospel, my message. Then he reminded me of that first vision here. It was very long. I wrote zvakawanda mabhuku angu. I'm an author. I have got 180 books so far. Saka makatonyora dzakatopublishwa.
Amabooks akatopublishwa ready for consumption. Inini ndikanyora mabhuku angu usually I just push them online. Oh, you push them online. I push them online because I just feel that the gospel must go. And ndikumirira kuti zotanga rambe itirwa official launch and what to me it's unnecessary. Okay, so toti kune vamwe vakateerera vangade kuzoziva kuti pamabooks amataura because matogenerator interest yevanhu. Mabhuku angu are being studied kuma universities akawanda mabible schools ekuNigeria hobo. Kuvangade kuti access navo vangaitwa sei? They're online on Telegram, aripo Christian library, aripo some people were saying kuti maise pa Amazon. Ndichiri kufunga about it. Because but kana chingawanda that I think you need a website. I think muno need a website yamunopota mukoma upload so that vanongoita se vanongomaona. Right. I think pana apo ndapanzwisisa but pane zvinhu zvamakamboprofita zvinogona kuita a national interest ekuti nesu tofanira kuzviziva kati maprofesi enyu mimi amunongoita ngori maprofesi ekuti ndaona mukoma madaya pane zvinhu zvekuti zvamakaprofita zvine chekuita nenyika kana zvine chekuita chekuti tikona kunocheka kana zviri paYouTube zvotogona kuenda ikoko takaona kuti chiprofita chakapiwa naapostol izvi chakazoitika kana mune zvakaitika asi chitoripo tichikwanisa kuchitrace. Zvakawandisa DJ Sparks. Zvakawandisa. The problem chete yatakaita especially in our ministry ndeyekuti when we started preaching and doing my church services tanga tiri vanhu vanga vasina basa necamera, so we were not recording. We had macases akawanda evanhu vairwara nana HIV, vamwe vairwara nana cancer vaipora, vamwe vataito pamaprophetic words Marati buda muZimbabwe enda ku-UK uchashanda pakambani inonzi yakati all those Mwarachi reveal atichitaura, but we were not recording all those kubva makore seanana 2008 zvichisvika now. Takatanga kuzotoziya kamera ka I think patakata serious necamera that was the last year kunonopera ine this year patakatanga kuti instead okumirira kutenga kamera tadi ngoshandisa phone dzokurecord, so we began to record nekuisa videos edu paYouTube. PaYouTube pane maprophecies aripo. Aripo ndingataura akawanda, you can go there and just check. Maybe one yaComrade Geza. Ndakaiprofita last year musi wa 25 August 2024. That time ipapa ndanga ndisakatombozivi Geza. In fact, the nation yanga isakatombozivi Comrade Geza. Alright, ndinongokumbirawo kuti in short mungoitsanangura makaiprofita muchiti kudii. Ndakaiprofita nchiti few months from now, because prophecy yangu iyo ine 2 parts. Ndakati few months from now I see an arrow that is coming from the sky ndichinorova the center of Zimbabwe, and pachata kuchema vanhu vachaungudza vachadii. I didn't want to be direct kuti ananani and stuff, but you know our nation. But I prophesied that it's there on YouTube. Saka prophecy chiyo yakauya futi as a vision, as a dream yakauya sechipa makaira. No. Inini largely I prophesy through visions, right? But at that time ndanga nditori pa stage chida kutoparidza. Then I heard a word of knowledge panguva iyoyo. I heard a voice ichitaura kuti announce this. So I just quickly announced it. Alright. I mean, mtone church, mtone ministry, ndotoungana vanhu. Jesus Faith Church. Alright, ndada kubvunza kuti wanotoenda kuchechi every Sunday unandogather. Makati pamadirection musati unotomboyo kuchechi ndakarova kasutu kangu ndakatogara pasi pakatonzoka shoko richitoparidzwa. Yes, tinosangana paRainbow Cinema kona angu ana Robert Mugabe mucinema number 5. Paoneka mafilimu kudhara apo tirimo last cinema pamusoro mu number 5 totanga na 7:30 kusvika na 10:15 makuseni. Alright. Boss, chaita ndi direct mubvunzo yangu ikokoko. Social pekutanga ngene nyoda kusiya boss. Panatanga kutara nemi, ndiseva namba dzenyu.
yabva nditi Alistair Chibanda Ministries. Saka ndada kuyatsonzwisisa kuti zvinokwanisika here kuti unotumidza ministry zita rako iyo iri ministry yaMwari. Zviri possible here kuti unokwanisa kuti dzoni unokwanisa kuti DJ Sparks ministry. Ndo panorasika vanhu vakawanda ipapo. Maybe rikari patsanangure nyika yachinzwa. Ministry haisi yaMwari. Alright. Ministry ndeyako iwewe munhu. ChaMwari ichurch. Alright. So what is ministry? Ministry is my service to the church, to the body of Christ. Alright. Mazona. Saka the church is one, the body of Christ is one, but my ministries akasiyana-siyana. And muchurch tinema different ministries. 1 Corinthians 12 yakamatsanangura, Romans chapter number 12 yakamatsanangura, Ephesians chapter 4 yakamatsanangura. And for example, singing is a ministry. Alright. So Tembalami uya atori ne ministry yake ye singing. Alright. Usher is a ministry. When you are ushering people, you are using your ministry to usher people. Church. Administrator, it's a ministry. 1 Corinthians 12 verse number 28. So these are iwewe Sparks ukati ya church kwedu ukatona department rakwanisa kutojoina ukatonogona kuimba itori ministry yako iyoyo. So ministry ndini Alistair Chibanda Ministries. Alright. I see church. Alright. In ministry. Right. I think ipapo tabatsirika because vanhu vazhinji kati inini singambotaura zvavanhu vazhinji ndasingakwanisi kuzvipatsanura kuti ministry yani ndandoona even problem nemamwe ministries anacho ndakanzika kuti Passion Java Ministries pakanzi Alistair Ministries munhu asanaona kubvunza kuti yatsonditsanangure kuti zvinopatsanuka papi. Plus mapastor avatsanangure izvozvo because vanonakirwa nekaconfusion kake kamunonge minako kaya. So sometimes tikaexplaina zvese katite kamaviews nemalikes nemacomments tofanira ngombonyarara tombokusiya muchimborwisana mucomment imomo chiona zvangu sochita 1000 comments nchinakirwa kuti okay. Yeah, I think ipapo ndo pangandine problem. I mean, watisana muchine here zvimwe zvekubvunza pamusoro paApostle. Pamusoro paApostle aiwa handina tingeta kutongopinda zvedu second segment yedu. But tisatapinda second segment yedu pane question inogona kurelate kune zvavambenga waita sei zvavambenga watitaurira. Because pane pavambotaura Apostle muchitaura kuti isusu takashedzwa saApostle handitika handichisina imwe nheyo yandichateya kunze kweyo yakatewa nemaapostles ekutanga amati the first apostles. Right. Ipapo sechurch ingabatsirika zvakadii pakuziva kuti aya madoctrines aya asiyana nemadoctrines anga aripo akatewa panguva yamataura yana Peter nanani. Because tachakona makereke zvinezvi ndechekuti munhu ane ministry yake sometimes ari kuya nedoctrine yake achitoti irevelation dzimwe nhambo itsva enge zvava prevalent muchechi yanhasi kuti autoziva kuti kwanhingi kunoitwa zvakati asi kwanhingi akuitwe zvakati. Asi tikazonodzoka panheyo yamataura iya yamanje ma-first apostles tikuona pane kusiyana nevariance zvakanyanyokosha zvakadii kuti tizendamire panheyo iyi nekukomenda ishu iyoyo mukereke yanhasi. Mwari neuchenjeri hwake hwese akatipa bhaibheri. Mwari anoshandisa vanhu. So aitoziva kuti ndichishandisa vanhu ava neava neava kuisa bhaibheri panzvimbo imwe chete ndogadzira kereke yangu ine shoko rinovagaidha. Saka bhaibheri ndorinotigaidha kuti tizive manamatiro, maitiro, everything, the Bible. So kana iwe uri mutendi uchienda kuchurch unoziva sei kuti chechi handiri kupinda izvi rikuitwa izvi handizvo, unoziva through the Bible. Pauro chaanotaura kuna Galatians 1 verse number 8 and 9 akati pakava nengirozi inobva kudenga kana ini chaiye Pauro ndikazodzoka kana mumwe munhu akauya muapostori akaparidza vhangeri ratisina kuparidza isusu maapostors ekutanga na Peter, John vese munhu iyeye ngaava akatukwa, munhu iyeye ngaava acast. So which means vakatoisa foundation
isina munhu achavaka futi, yakavakwa ikapera. Saka hakusisina new revelation, hakusisina new doctrine, hakusisina new word, riripo iroro ndiroro, kutongofamba neiroro. Saka iwe ukangona zvapesana chete nerakanyorwa iroro, oziva kuti aya ichi dzanhema. So ukaita vision, ukaita prophecy, ukaita mharidzo, anything chinongopesana ne-the written scriptures, ibva watotiza ipapo. Aiwa, tabatsirika zvakanyanya. Fanike pamakota Galatians, nokuti pamakota Galatians tibuditsira pachena. Kuti nyangwe pakauya even ikauya iri ngirozi. Kuitira kuti kana mumwe anoparidza anozoti ndakazoona ngirozi, kana kuti ngirozi yakati yabva yazonditi zvakati. Saka Pauro ari kubuditsa pachena kuti even mukaona iri ngirozi yauya ikataura vhangeri rakapesana neriri, ngave munhu iye akadi Pauro akatoti inini futi ndikatouya ndikadzoka ndikatozopesana nerandakaparidza pekutanga. Aiwa, iyoyo vhesi iyoyo ndofunga tabatsirikana zvakanyanya. Pakashata, but tiri papo tichitaura zvinhu zvikuitika in the body of Christ. I think ndopa segment atara in the body of Christ. You find kuti pane pamwe pacho pekuti men of God anodzidzisa imwe dzidziso nhasi, then 5 years dzinoteera akuti akudzidzisa futi imwe dzidziso, kana kuti itori different from dzidziso yakaita se yakambodzidzisa. Izvi takazviona kumachechi akawanda, but painformation yakadaro iri pachena right now pavidhiyo iriripo ndera Apostle Talent Chiwenga. Vane vidhiyo ravo ravakaita kudhara vachidzidzisa nezvekuti munhu hafanira kunge aina vakadzi vaviri, afanira kunge aina mudzimai wake mumwe chete. Idzidziso yavakadzidzisa kudhara, that is 2019 andika. Then in 2025 vanodzidzisa futi vakuti no, hapana chakaipa kuti munhu aite girlfriend. Saka tikutarazve one man of God ari kukota same Bible asi pachitaura zvinhu zvakasiyana. Ipapo pangaitwe sei chaipo kuti tichizozive chokwadi chaicho chaicho, because tikutaura zvekuti panenge pachiita sekuti pari kukotwa futi same Bible iroro asi pachitaura nyaya dzakasiyana. Right, in fact kuti titangire pakanaka kuti munyatso tibatsira, munomboti kudii nedzidziso iyi iri kutaurwa na Apostle Chiwenga pamusoro pekuti munhu ngaaite hake vakadzi vake vairi as long as achida kumuroora? There are so many reasons why Chiwenga ari kudaro. Obvious atorasika, mharidzo yake iyoyo ndoiziva, ndakatombo posta something about that recently. Atorasika, and that young man Talent Chiwenga, I know him zvekutodaro. Haisati ambosangana naye face to face, haisati ambofonerana pafoni, but ndomuziva because mharidzo dzake ndodzinzi kwazvo. So atorasika. Why? Because number one, uchechi kwavo unoziva kuti kune nyaya dziriko dzechihure dzakawanda dziri kuitika. Saka inokuti teaching dzakadaro ndedzekukavha chihure chikuitika uchechi kwavo. Kana muchiti kune ma-accusations nema-allegations akawandisa echihure achiitwa nema-leaders here, achiitwa nema-leaders emuchechi. It's on record zvese izvi zviri kutoitika, handiti? Saka usually as a leader unofanira kutoya nemharidzo unogona kutokavha zvimwe zvinhu izvozvo, you see, to manipulate people. Number two, anogona futi achida kuchengeta vanhu vane mari, rich people. Vanhu vane mari vakawanda, vane mari vazhinji, vane magirlfriends, vamwe vanoda kutopinda mabarika, havasatisfied nemukadzi one. Saka usually a message yakadaro inotokuattractira vanhu vane mari uye nevanhu futi vagara vaine mari but vachimboviga chihure chavo. Saka pachalegalizwa ka. Saka wakutofila comfortable kuti ndakutenda kuchechi iyo. So there are so many reasons why he's doing that. And the other reason yechithree yandingafunge ndeyekuti the guy atongo lost. Because ukatarisa mharidzo dzake dza 2019 dzaiparidza ari pakadoma outreach apo achiti iye church Ephesians 5 from verse 22 akaikota kusvika verse 31 achikota achiti church naJesu Kristu ndomufananidzo wemarriage. Achitokota kuti Bible rakati one wife, husband one wife, mukadzi. He preached so well. So
adzoka nhasi 2025 after about how many years 6 years akanganwa ndoimwe reason anonanga akanganwa because that guy anenge ari bipolar ka anenge anorwara nebrain akanganwa zvakataura paya kuti ndakamboparidza izvi akuchinja. So pane zvimwe zvandakatombomurakidza through my social media accounts. Anonyeba kuti aone social media, anonyeba yana account pa Facebook. Tikatomurakidza zvimwe zvinhu akatombobisa mamwe maposta angatomboita nemamatichi angatomboita. Takudza kuti no talent hatina bitterness newe asi tiri kuti apa wakati zvakati 2019 fast forward this year wakuti zvakati aiwaka uri kuda kunyeberani. Alright, saka imi nokuti kudhara ndokuaita chaizvo chaizvo izvi zvoarasika. Problem yandaingova naye chete kudhara kungotuka vanhu vaMwari, kutuka baba Aguti, the late baba Aguti, kutuka vamwe vanhu vaMwari, I cannot mention their names. Mwazha Kutuka vanhu vaMwari. Mwazha kanzi akarasika pachilegendary. I saw that video. You know, but dzimwe mharidzo dzake ka dzati vaChristocentric. Wachinototi apa sure. And you have to know kuti Chiwenga ana message. Aiwa, Chiwenga ana message. Chiwenga anocorrecta mamessage evamwe. Achishandisa Google, achishandisa ma-researches among ma-preachers ekona America, akatanga na Robert Brecker and stuff. Ana message. Saka anomirira kuti Prophet Makandiwa vaparidze. You also respond. Ova correcta. Ova correcta. Iyo correctwa na Zigo. So kukunzi akapenga ne team yake. Akavaroya. In Acts chapter 8 tunoona the sorcerer Simon akaroya guta rese rikafunga kuti is a great man of God. Ukaverenga verse 8 to verse number 9. Ndozvakaita Chiwenga akavaroya. That's what you know, the vese they worship him. Vanomita kamwari. Akaroya vanhu muchechimake. Vemuchechimake. Vanomita kamwari, vanomuti ndiye anoziva. Hakuna munhu anoziva kupfuura iye. Iwo unofunga kuti Mwari neumwari hwake hwese akundikana zvekuti kunongeta munhu wani nyika yese inoziva vhangeri. Iye chete. So Mwari ndimwari pachii. Ukozona kuti ma-followers ake vanhu vakangoroyiwa. Ufunga kuti iye ega ndiye ane vhangeri, ndiye anoziva. Yeti mukomana uya hapana chaanoziva uya. Mukomana uya problem iripo ndeyekuti tine mamwewo futi mapastors atinawo muZimbabwe. Anozoitawo ma-errors. Ndinotoonawo inini ndega kuti pastor avafutika. Vakutopawo Chiwenga message. But Chiwenga akaonawo error yako iyoyo anobva capitalize nayo zvokuti anobva aita louder. Saka anobva tonzi akapenga because of that. Mazona. So we must try by all means to minimize ma-errors ese iwayo so that iye hawane message. But you have to know also kuti right now zvaizvezvi kubva 2020 kusvika now Chiwenga akarasika last number. Aiti tiri makava igava akati chibanda uri gava handiti but iye igava rine rabies. Men of God. Antoda vaccination. Men of God. Inini nda kudzokera futi panyaya yangu. Pavaitaura 2019 vane mavhesi avaikota. Then pavari kutaura now vane mavhesi futi avari kukota. Hatida kuti tiise nyaya iyi mumaoko emunhu. Andika. Zvinhu zviri kubva mumavhesi izvi. Rega ndipindure nemumashoko ake iye Chiwenga. Chiwenga akamboparidza achiti iye musachachura Old Testament moitsenga iri mbishi. Ndozvaari kuita iye. Ari kukota Old Testament achichachura iri mbishi. Ona. Obva atoi-apply iri mbishi kudaro. Right now. It doesn't work like that. Old Testament is shadow ye New Testament. New Testament ndo the image, the clear picture of what you must follow, the image of Christ. Saka paakambokota kuna 2019 paya Chiwenga achiparidza
ari ukadoma paoutreach yake iya achirova Ephesians 5 yekuti murume ngaave nemukadzi mumwe chete. Ndo the correct message iyo yaKristu. Akatokota achiti kubva pakutanga Mwari akasika mukadzi wani nemurume wani kuti vave nyama imwe chete. Akatokota achiti ndicho akataura akatoti Mwari akati vaviri ava vachava nyama imwe chete. Ndo vachiwenga atoti vakata vatatu yato disaster. Ndo mashoko ake exactly. Ndinayo video yacho akatiisa pamapages angu iripo. So now adzoka ukota 2 Samuel achiti David akazita vakadzi vakawanda, so it is good akapiwa naMwari. Why ari kurarama muera Mwari akataura mumutemo waakapa Moses kuna Deuteronomy 17 verse number 17. Mwari wakati mambo ngaasava nevakadzi vakawanda. Mazona Mwari wakadaro. Saka Solomon kuita vakadzi vakawanda, it's not God's will. Hakusi kuda kwaMwari ikoko. Mwari akatoti handidi kuti uite vakadzi vakawanda, but iye Solomon akaita vakadzi vakawanda. Mukupaona? So atingararame muera ya Solomon muera ya David. David akaurayisa Uriah akatora mukadzi wemunhu. Atingatora vhesi yototi asaka ndakutourayisa mukadzi waSparks nditore ndakutourayisa Sparks nditore mukadzi wake. Just because David ndo zvaakaita. Kuchachura Old Testament iri mbishi ikoko. Atidaro. Samson wakatora vakadzi vekuFilistia achirara navo. Arara nemukadzi wekuFilistia obva atoenda ozunza musoro, simba rouya otakura magedhi oshandiswa naMwari. Toti uyu akatorara naDhelela akarara nemukadzi uyu saka rega ndirarawo naye simba richingori paraMwari. No, hatirarame muera yaSamson. Saka hatirarame muera yaDavid. David vakadzi vakawanda itori era yakatorambwa naMwari kuna Deuteronomy 17 verse 17. Right. Tiri ipapo apostle. Tinoona kuti dambudziko iri mukereke harina kutanga nhasi, but toda kuona kuti tingabatsirane sei. Tinoona kuti nguva yamuka isa vana Oral Roberts, nguva yamuka vana Andrew Murray, ramuka vana William Maron Branham, nguva iyoyoyo nana Kenneth Hagins, nguva iyoyo pakaitika futi challenge iyoyo. Yoita kana kuti papa ane kupesana futi amongst my ministers aya. Umwe minister among ivava tataura ava kuti no vamwe vese vakarasika. Inini shoko randiri kuparidza ndiro chairo. Anditika takaona kuti zvakabringa commotion iri very serious in the body of Christ. Then tikazoenda isusu pana Acts 15 Council at Jerusalem. Papa ane futi zvinhu zvakaitika futi nguva yemaapostles zvakare iwayo zvakare. Vakunetsana panyaya circumcision, nyaya yeJewish law and what not. Pakusvika pakuti Peter ane mamwe mapadziro aitowo kana achika kumaGentiles kana asvika kumaJews ekutiraya kumaneja vanhu zvakaita kuti mamwe maapostles like Paul vasafare nazvo pakazoitwa icouncil. So muchechi yanhasi isusu tauda kudzokera pacouncil yakaitwa isusu paActs 15. How best can we help the church? Like zvamataura imemi kuti pane zvimwe zvandakatombotsura apostle vakaita take down the posts. Ndapafarira ipapapo. Asi pane pamwe paakazoti haiwa alistoyo igava. Imamba mazotiwo iye wechiwenga ritori gava rine verebhisi. Saka isusu manje sedonzo ratinaro tichida kuona kuti how best chatingadzoreredzanisa the body of Christ kuti isazongoite trade off mainsults kuti igava rine rebhisi. Tingabatsirikane sei tichitarisa semabatirwa yakazoitwa pana Acts 15 ipapo kuti semataura maita kuti makatombomutsura akaita take down the post. Tingabatsirane sei kuti hapagone here kuti semaitiro amakaita iwayo mukwanise kuti tionesane kuti kumwe kwatakuita kwako kunenge kwakurasika tidzoreredze kereke because vanhu vaakusafa izvinezvi vati vanotevera manje. Vanhu vanotevera because vanenge vachiti uyu ndiwo wandinotevera havachadi kunzwa zvinotaura mumwe. Maybe ndisati ndaanswer ipapo ngonitendera nengotaura kana sandakakanganwa. Whether you are correct or you are wrong, you have followers. Ipapo zvizivei. Whether iwewe une the right or perfect doctrine or une the wrongest doctrine, you will have followers. Kunoteta vanokufollowa chete hazviite kuti ushaye mafollowers. Why? Because as long as une spirit behind urong hwako enda mafollowers. Kana une spirit behind correctness hwako, you have my followers. So kana wina Satan ari kubheka urong hwako, he will give you followers. Satan ane vanhu vakawanda. Vakaoma musoro
asi kana uina Mwari futi uri correct, he will give you followers because Mwari ane vanawo futi vakawanda. Now tochiuya pakutoita sei zvinhu 3. Number 1, let's stick to the word of God, the Bible. Number 2, let's stick to what the first church did. Ngatiitei zvakaitwa nefirst church ekubhuku raActs nebhuku raCorinthian, Ephesian, Colossian. That first church yekutanga yemaapostles ekutanga iyoyo, yemafoundational apostles. Let's stick to what they were doing. Right? Then church number 3, ngatisadarikidzei zvakanyorwa. Hakuna zvinyowani zvauchauya nazvo iwewe. The Bible says do not go beyond what is written. Saka hakuna zvinyowani zvauchauya nazvo muChristianity. Now hakuna. Zvese zvakatoitwa. Tangomirira kuuya kwaKristu. Noti tiri papi, if you allow me, kune vanhu vanobva vati Bible raminaro iri rine mamwe mabooks akabiswa. Maybe mabhuku iwayo ndo ane zvimwe zvatifanira kunge chiita zvisina kuiswa muBhayibheri iri. For example, I was teaching one day about nyaya yekuti isusu maKristu atifanira kupira vanhu vakafa okubvunza kuvanhu vakafa. Ndobva vakati aiwa muBhayibheri raminaro makabiswa mavhesi iwayo, because vakacanonize mascriptures vakasirira mamwe pamwe ndio vaiti taurai nevanhu vakafa opirai kuvanhu vakafa. I want Zimbabweans to have pfungwa dzinodonza dzinoshanda. Even ukanzi hauna form 4, but shoko raMwari rinofanira kukubatsira kuva newisdom. Whatever zviri mumabhuku asina kusukwa muBhayibheri, kana iwe uchiti zviri correct, hazvifaniri kuuya zvichipikisa mabhuku atinawo. Zvinofanira kuva coherent nezvakanyorwa. Even zvakanzi neBhayibheri kune minana yakaitwa naJesu isina kubvira yanyorwa, nekuti dai yakanyorwa mabhuku haaikwana kuisa minana iyoyo. Right? Minana iyoyo even zvikanzi pazowanikwa bhuku rayo rakanyorwa, minana iyoyo haifaniri kupikisana neminana irimo mumagwaro right now. Zvinofanira kuenderana. Unoona? Kana Bhaibheri rakati usatora mukadzi wemunhu, usachiva mukadzi wemunhu, kozoita imwe bhuku ramuri kuti iri rakasaririra iri ranga harina kuiswa pa66 books dzemuBhayibheri, rakasarira iroro richiti tora mukadzi wemunhu, rakutopikisana neratinaro. Hatichatoriteerera. Just like right now kune mapastors ari kuverenga book of Enoch, voyo vachitoriparidza papulpit. That book of Enoch ndakariverenga inini. The book of Joshua ndakamaverenga mabhuku aya, ndikamaverenga ese, ndikamadzokorodzwa, ndikaona kuti mabhuku aya even though achiita kunge ari kubridja magaps akasiyiwa kuna Genesis, even though achinakidza, because anopa mavivid pictures, anonakidza mamovie, but ane maerrors akawanda anopesana the 66 books dzatinadzo. Then ukazoresearcha deep uchaona kuti bhuku raEnoch ratinaro kunzi nderaEnoch harisi the original book raEnoch akaenda kudenga uyawe, harisi. Ibhuku rakatonyorerwawo recently manje apa. Bhuku raEnoch chairo rakatotsakatika risikana riri kupi. Saka we have to be very very careful, because ndo pakuzobva as information yamukutaura munhu waMwari munoiwana kupi mimi? Iri authentic sei? Information yangu ndeyekuti DJ Sparks, I compare iri bhuku raEnoch andika racho harisi toriro raEnoch chaiye. Imi information makaigugula? Ndakaigugula. Pane vanhu vachona ivavo vakanyora bhuku raEnoch iro riri kweri, vakarifounda, vakariwana kuma Mediterranean scrolls, Dead Sea scrolls, whatever. Vanotonyora kuti iri bhuku iri iapocrypha, it's doubting. Vanotonyora
Alright. hatisi sure naro Okay. but hazvirambidzwe kustadha kwokuti ndikuti inini musazoritora just authentic scripture like mascriptures atinawo ngatongonakirwe ndoda kumbobvunzawo kuti ndinoona hangu kuti pane pamene muchitaura kuti minista vakarasika pakuti avari kudaiwo hazvisiri izvo zvinoda zvakadai kana zvichiitika izvo in the body of Christ iposition yenyu here imimi kuti munge muchitaura nemuromo wenyu muchiposta muchiita sei kana kuti panofanira kuti a proper way like kuorganize a meeting if tomboti for example prophet Makandiwa warasika ndiyo here nzira yacho yekuti you have to go on social media and post whatever zvamuchiposta muchicorrect kana kuti munofanira kutsvaga pamunogara navo pasi then movaudza subregiment kuti no shoko roti zvakati kana kuti pane here zvinoitika pane here zviri mushoko zvekuti if kana man of God akatanga akurasika munoshandisa way yakadaiwo kuti abatsirikane but tikuona man of God akawanda rikurasika mamwe wachifunga kuti asi kurasika but hapana here way iri mushoko chaichayo yekuti ingaitwe nayo kana pachinge paina man of God arasika kana kuti paita man of God atopindwa nemweya tsvina chaichayo but ada kubatsirwa hapana here way iri mubhaibheri yatingateedzere kuti iyo way yatingashandise kudzoreredza vafudzi vemweya wedu. Galatians 6 verse number 1 inoti, brethren, if a man be overtaken in a fault, you which are spiritual, restore such an one in the spirit of meekness, considering yourself, lest you also be tempted. So itoripo nzira like zvakotwa nemunhu waMwari kuti mazuva aKenneth Hagin nana Branham pane pakarasika paitoti I'm the only prophet and stuff akarasika main doctrines dzokutopropagatewa nhasi nevamwe vanomfollowa. Kenneth Hagin akamunyorera tsamba achimucorrect in private but Branham haana kuzvifarira, akamucorrecta futi haana kuzvifarira. So mazuva anaya ekuti vanhu vakuleada maministries kazhinji kachona vanhu havafariri tsiudzo correction, especially kana uri munhu anonzi uri mudiki. Inini ndaitomboona mamwe maerrors evamwe akawanda ndine a very small account, ndichitonetseka kuti ndoita sei kuti account yangu ikure wakomana handigoni kutaura kuti handizvo zvikuitwa vanhu izvi. Because pane zvinhu two zvanofanira kuziva muZimbabwe sparks. MaZimbabweans, they don't care about your correctness mudoctrine. They care about what you have. Number one, kana une small account havakunzwi maZimbabweans. And largely number two, kana une a church diki usina Benz usina mari, Zimbabweans havakunzwi. Any prophet muZimbabwe ane Lamborghini ne Benz, even akatara nonsense, they will say amen. Want to defend era iyoyo kutoti ari right, iwowe uri wrong, uri jealous. Ubaona. So tiri nyika yekuti atidi chokwadi, atitere chokwadi, tinotera zvinhu zvevanhu. Just like now. Vanhu vakanzi naMwari, ndoda kuti iwewe unonodzidza about the word of God kubva kuna Chibanda. Munhu atonzwa Mwari otouya kumentorship, but before agara anotanga kubvunza kuti munei, wanatanga kuita maresearch ake kuti vambori nei, vanodriva mota ipi, zvekuti doctrine ravo riri correct here, marriage yavo yakamira zviri correct here, havanei nazvo izvozvo. Alright, inzwa. Kuna prophet akabuda achitoreurura kuti inini mandibata muchihure, shwa ndaitohura nemusikana uyu so. It's on record, it's on YouTube, it's everywhere. But vana vana kubuda chechi iyoyo vakatoti ari right papa, it's okay papa, at least ataura. Anditi prophet iye akakundija nechihure chake haana kumira,
akaramba achibatwa chete, but vanoramba vachizarako. Asi iwewe kana une vanhu 5 une vanhu 10 ukangofungirwa, kwete ukabatwa, ukangofungirwa kuti unenge uri kuhura, havatouyi kuchechi. Why? Because vanhu havasi kuinga Jesu kuchechi, havasi kuinga shoko kuchechi, vari kuinga zvinewe iwewe profeti. MaZimbabweans handida zvinhu, kana usingazvizivi, you must know it. Handida zvinhu zvokuti fe tisu mahure kupedzisera. Saka Apostle takura kuti saka kurasika kwatiri kutaura nezvakoko hakuzi kwemamen of God chete ari kurasisa vanhu. Kune vanhu vatongonuwo mweya wekurasika. You have to know kuti vanhu vakagadzira profeti wavanoda. Maprofets mazhinji ari muZimbabwe haasi maprofets aMwari. Maprofets makeshifts evanhu. Tikuda kuti uprofite izvi neizvi neizvi. So people put a demand on the prophet. Ozona. So prophet anouya achida kufadza vanhu. Because ukasavafadza vadzoke next Sunday. Iwo vanenge vachitoita zuro kufa. Inini ndozvandakaramba kuministry kwedu. Ini handifadze munhu. Handifadze munhu. Ndinouya ndorova gospel. Mwari akandipa prophecy ndinopa, akasandipa ndoenda kumbanisana prophet. Akandipa what I just follow God. Saka even ukabhowekana ndizvozvo. Vaisiwo here strategy boss tiri kuona kuna vanhu vakasumuka vachiti ndakurova so. Zvinonzwa kuti aiwa mwese wakarasikayo ndiye chaiye. Vafamba famba obva kuti aiwa change gate ndakugohwisa uko. Ma-strategy. Ma-strategy ndizvozvo. Inoona ngetori strategy. Hapana isiri strategy ka. Bandiri kuti inini. Kana iwe ukaonawo kuti baba vedu varasika. Ndoda kuzouya zopindura mubvunzo waDJ. Ukaona baba vedu varasika. Handiti there is a channel to go through yekunoti vacorrectwe. But the problem yakatwa ngetalent Chiwenga ndeyekuti channel yachona yekuti acorrectwe, it is through my elders mchichimakanditi nemapastors. You go kuna elder vesi iyi neiyi baba wakamboti zvakati apa, asi apa vanenge varasika apa, wopa elder anotya kusvitsa kuna apostle or pastor anotya kusvitsa kuna apostle. Why? Because apostle ndivari kubhadhara elder kuti elder adye apfeke ndeapostle. So kuti avacorrecte manje hazviti, saka akungotamba iripo iyoyo. Otherwise akada kucorrecta apostle anofane nzara koka kudzinga iwo life yako yese kutorarama navo. Zvafanana nekunana chechi yaApostle Talent Chiwenga kwekwe. Anana Pastor Baloyi vese vaya vantoziva Pastor Baloyi mukuru kuna Chiwenga. Vantoziva nana Pastor Erengu vese vaya vantoziva kuti apa Chiwenga arasika apa. Bazani vakatogara chizhinya shuwa mama vachizhinya vachimuzhinyira ndose ndiye ari kuvapa chikafu. Ukamuoposa unodzingwa, ukadzingwa akutambura. Vakawanda vakadzingwa ukaTalent Chiwenga. Mufana aitora video camera abva mavideo ekutanga 2012. Mufana yakadzingwa akazonhongwa mustreet achitambura. Apo unenge wadadira hama dzako, watuka hama dzako kuti muri makava muri machii, obva waenda kwa Chiwenga. Wozodzingwa kuti udzokere kuhama wakunyara. Wakawati makava. Akatozonhongwa mustreet akutambura asina pekuisa musoro. Saka havambofa vakamucorrecta because havadi kudzingwa. Saka they will just keep quiet as long as mari chiuya tichidya chikafu. Vanenge vakusaitorere hamuna shame yekuti urema hwababa nekushama kwababa wedu no hakungadi hatingakusekerega tingoumbiridza. Tinosvika papi sekereke pakuumbiridza kushama kwababa. Aiwa ka uyu mwana wano waifana kaunonomutsa mudhara zvakanaka. Mudhara munenge makashama oichigumbeze ichi handiti in private. But ndikutoti ava manje nana for example ndapa Pastor Baroyi na Pastor Erengu as example in private havatotsure Talent Chiwenga. Alright. Vandomutya kutomutsura. Vakatomutsura ka kusadza havasisina. I think a lot is going a lot is going on. Anyway, because of time, Kanzela, I know the mama question angada kuti bvunze, but because of time zvakawanda zvadzidziswa zvakawanda zvataurwa na Apostle Alistair and tadzidza boss answers avanga vachatipindura hapana kwataizomawana dada tisina kunge tinawo. So now tada kupinda pa last segment yedu ya munhu waMwari apa pana matopic akasiyana siyana arapo. So in this case munoona ngonhonga amune manhonga apo motoverenga kuti yakanzi chii then mongopreachira vanhu pamusoro petopic yamunenge mangowana. All right. Pane ndanhonga izvi righteousness
aiwa raisha sine sitakamboinzwa chimbotitsvagirewo imwe chimbotitsvagirewo ngoma isaipa papa ishi sin aha chivi. chiwi Sin is a spiritual cancer. Sin is very dangerous. Inouraya, inoparadza. So what sin does, first of all, is it separates you from God. This is the reason why Jesus came, to deliver his people from their sins. 1 John chapter number 3, verse number 5. You know, Jesus came to destroy the works of Satan. And sin is the work of Satan. And also number 2, sin is the work of the flesh. Galatians chapter 5 from verse number 17 to verse number 19. Sin is the work of the flesh. Saka sin inoparadza munhu. Romans 6 verse number 23. You know, the sin brings death. So first of all, inotanga yakuuraya in the spirit. Yakuuraya in the spirit, yobva yazokuuraya in the physical. Saka kuzofa ku-physical ya manifestation yokufa kwavanenge vakaita kuspirit. Kufa kuspirit does not mean ceasing to exist. Inonzi death in the spirit, it does not mean you have ceased to exist. No. Death in the spirit, it means you separated from God. Kana iwo ukaseparatedwa naMwari, you are dead in the spirit. So sin is dangerous. Now, Jesus solved the problem of sin. Nemuchinjikwa the cross. Which means, for me to sin is now a choice, not a mistake. Because he solved that problem. And he gave me power over sin. And the power over sin is called grace. Romans 6 verse number 14. You are not under the law, but you are under what? Grace. For sin shall not have dominion over you. Saka sin will never have dominion over me because I'm no longer under sin. I'm now under grace. Saka ndane power over sin. Saka ukaona iwe wakomita chivi, waita neune, nebugoni, nekuda. So, number 2, waita because you are still immature. Atifanya kumira papo. First, John chapter 1 verse 9. You know, if you commit a sin, confess to God, and is faithful and just to forgive you and to cleanse you from all unrighteousness. Then 1 John 2 verse 1, you tell the same thing again. God, do not sin, brethren. But if any man commits a sin, ngauye kuna Mwari anoregererwa. Saka chivi chinhu chechoice yemunhu wakufana kuchisarudza kuti wauda kufamba mugwara rakanaka. Asi ukadonawo zvako konfesa, Jesu anokuregerera wokontinya. Saka hakuna anoti chivi chine simba pandiri. Aiwa hachina. As long as uri muna Kristu, chivi hachina simba pauri. Alright. Une simba pamusoro pacho. Alright. Asi ukaitako chivi unofana unoregererwa. Aiwa unoregererwa. Ndosaka ropa raJesu riripo. Ndosaka muchinjikwa waJesu uripo. Unoregererwa. As long as if you confess your sin. Even ukatadza nebhoni. Yeah, even even ukatadza nebhoni unoregererwa. But the problem is you are now crucifying Jesus afresh to the cross. And auramba uchingotadza nebhoni. A true Christian haaramba uchingotadza nebhoni. Because kune guilty conscience inokurova zvekuti haikunakidza kuramba uchingocommita the same sin. So ukaona iwe uchiti ukatadza nebhoni, I will feel a guilty conscience hauinzwe. Usisiri muKristu. Because tina Holy Spirit ari matiri, who is a check, anokuti kuti apa wakanganisa. Unozvinzwa kuti ndakanya apa. But ukazoona wakutange mamwe maprofits atinawo mazuva ano apfana yokuti anenge achibva kuloji kuchihure achinonanga papulpit. Akomba. Akomba usisiri muKristu. Avachadzoreki. Watorejecta Christ nemabasa ako. Nema actions ako. Bible, I mean, there is a saying that action speaks louder than words. Which is true. Faith without action is dead. So tukaona action ako iweweka akurakidza kuti waku opposite side.
Zvatodhakwa. Alright, aiwa toda kutendai men of God nedzidziso yamatipa uye zvoda kutendai nenguva yenyu masiya zvose zvanga muchifanira muchiita mukauyo panapa. I'm sure kuti this video ichachinja upenyu hwasomeone. Ndoda kutendai ameno warisati muchine zvekutaura here nemunhu waMwari. Aiwa hakana zvinonzi kuwanza mbambo padivi retsindi hakuna kunaka. Tinokutendai Apostle nenguva yatatinayo. Awa tinotenda. Thank you so much. Tokutendai munhu waMwari. Guys, don't forget to subscribe, like and share. Kana uchinge iri first time kusvika panapo usina subscriber kana wasubscriber uye don't forget to follow say Elvis Ruzane on social media. Don't forget to follow Apostle Alistair Chibanda on social media. Vari pamaplatform ese makawatsvaga munovaona ende munofanira kuvafollowa wane more zvanogona kungokudzidzisai zvanogona kuchinja upenyu hwenyu. With that, we are out. Signing out.